Welcome to another edition of our program, Visual Reality Show, and I am your host, Manasi Manokwashbanda. Manasi. Aiwa tadzoka zvakare pane chimwe chirongwa cheprogram yedu yatinodaidza kuti Visual Reality Show. Anditika tine hanzvadzi yedu iri panapa iyo yatikumbirawo kuti tivhare face yayo asaonekwe, asazivikane kuti ndiani. Anditika hanzvadzi makadi aiwa tinofara chakumbira kuti mutaurise muchana anditika. Aiwa tinokugamuchirai pachirongwa Visual Reality Show. Tinotenda. Right. Tichipinda muvhidhiyo yedu hanzvadzi toda kuzivawo kuti zvekutenga, alright, toda kuti muconfirm mega kuti ichokwadi here munoita basa rekutengesa muviri kana kutengesa bonde. Hongu ichokwadi ndinotengesa. Alright, makazvitanga rini? Zvekutengesa bonde ndakazvitanga pane 3 years now. 3 years experience. Tirimo mubasa. Chii chakange chaitika kuzoti muzoti maakupinda kutanga bonde? Chakaitika ndechekuti ndakambororwa. Ndikazobvawo kwana ndakaroorwa. Sekuomo kwakangoita zvinhu munyika yedu ineyi. Ndakambotanga kuchimboshanda but ndakaona kuti pay yacho yataipiwa madhezi ayo zoti ndizoyo nditange yange iri kuma $30, 30 US. Saka ndikuda kuti munhu unenge une vana ndakaona kuti haisi kukwana ende yaisatombokwana kana pakusvika pahafu. Ndichibva ndaona kuti zviri nani ndisiye. Chibva ndauyawo kuzogara kuHarare. Chibva ndatanga zvebasa irori. Makanyadzotanga sena sasanga kuti makaenda mega kana kuti kune vanhu vakakuti handei? Okay. Kutanga ndinongotanga ndega. Ndakazviyemura in fact handina kutumwa kunzi ita izvi. Asi kuti ndakazviyemura semunhu anenge uri kumusha uchiti ukashanyawo unoona vamwe vari kutengesa vai vachidya zvavanoda, vana vavo vachipfeka zvavanoda. Ndakabva ndangozviyemurawo kuti zviri nani ndinoita basa iroro rekungotengesa ndichibva ndatotanga. First day renyu makabata vanhu vangani uye kana pikurangarira makaita mari? First day rangu randakatanga inini kuti ndaenda. Ichi chibasa ichi kana uri munyowani aiwa unotora mari. Unenge uchimhanyirwa bosi unenge uri munyowani. First day rangu inini manga muri mu lockdown. Ndakaita mari yakawanda. Handichazive zvangu kuti inosvika kumari but ndakaita mari yekuti ndega ndakatofara kuti mari yandabata ne1 day. Kumberuko. Ndikatoona kuti zvekutofamba. Ko namba yevarume yamakarana first day rangu. First day mu lockdown ndakatanga ndaenda kuBhawa. Asi ndiri kuyeuka kuti ndonga varume vandakarara navo first day nonga vasvika kuma7. Bosi ndaenda kuBhawa ku7 to 8 koko. Ndaitochimhanya kusini ndakatomuka ndine kamari kandaitoti mari iko kuzoti pandopedza wiki. Ndendatoone mari zvino. Rakazoramba rakafasa rebusiness kana zvakazo business rakamboti fase mu lockdown. Zvichizoitawo zvichidzikirawo kuzosvika pari zvinhuwo zvango zvalo. Alright. Saka mazuva ano muri kuita mari ingave short time kana sleep over zvakamira sei mitengo? Isusu short time yedu inoita $5. Sleep over inoita 20. Zvingosiyanawo kuti wawana munhu ari kuda kukuofa mari yakaita sei. Okay, but 20 ndo yamunoita imene. 20 ndiyo yandinochaja. Okay. Alright, tombotidzoke kumashure mbichana. Ndanzwa muchitaura kuti mamhenyu makaroorwa. Right, muzuva rakazwa mati dhuma angave baba vemwana kana kubva masangana nemunhu akakubvisai kumhandara kuBhawa achida kupecha, munoita sei?
ndikasangana nemunhu handibvume ende handitotarisire zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Munokusangana naye kaupenyu kunokusangana naye dhuma usingafungidzire. Aiwa, ndinototiza. Handitozvitarisire ende handitodiwo kutoti tinombosanganawo navo zvedu mukufamba umo kwaunenge wakanga wakambororwa but zvinhu zvinotonyadzisa. Zvinhu zvinotonyadzisa zvekuti baba wemwana vazokuona unotonzwa unyara nazvo. Chero ukatoti ukotonzi uri unotengesa zvekutotukwa zviya unotonzwa kutogumbuka. Alright. Ngatiti zvakare mawana murume akawimbika anoda kuti ada kukurorai. Munokwanisa here kusiya zvekuenda kubawa izvi motogaromba zvakanaka? Pari zvine izvezvi kurorwa ndakutoda munhu atori siriyasi ndakumuda just because sekumashure uku ndanditombori nemumwe ndisisachatoiti zvese but unoziva kuti mukufamba umo vanhu vatinosangana navo mumwe anenge ane mhuri yake anozodzokera kumba kwake asi ndaneta nacho chihure ichi ndaneta haichada. Ndobva ndaita mumwe mubvunzo zvakare mabvuma kuti mumwe vanhu vanoda kurorwa vachinji chakanaka ichocho. Right, imi menge mambojaira kuti everyday mungorira nevarume 4-5 muri kuona dzakasiyana, dzitete, dzipfupi, dzikobvu. Right, muchazozvitambira here kunatsogara muchawimbika here because mune mane murume 1 angori ne1 size zvichazofamba sei papapo? Tiri muchibasa ichi vachibandara. Chibasa ichi hachisi unenge usingaitiri kunakirwa kana kuti hanzi ndozoda hombe kana kuti kudi kwete. Chibasa ichi kupindira nesituation yekuti unenge uchiziva kuti une vana vada kufidwa, une vabereki vada kufidwa. Saka unopedzera newazongoti sometimes unogona kutoita kana nevanhu vesewo kana 5-6 ugotadza kana kunakirwa naro bonde racho asi unenge uchiitira business kuti ndoita sei. Asi une munhu wako waanika munhu iyeye wobva kuita nevanhu 5-6 ivavo agouya asi ugotonakirwa nebonde. Saka munhu akanaka, munhu akarepo munhu anotoroorwa wani. Alright. Ko hapana here zuva ramunoti aiwa pano vanhu vakakukecha iwo one day ramunoti makasaka nemurume kuti akanatsokugutsa izvi pabonde zvekuti mve makakanganwa ramakanazoziva kuti ndakanakirwa zuva iri? Kunakirwa unotosanganawo nemumwe wekuti unototi dai baba vanga vangodzoka zvavo vambonditawo mahara. Unotombonakirwa bosi uri munhu wenyama asi kazhinji kana tapinda mubusiness tiita zvebusiness. Ndesina kupindira kuti ndizonakirwa kana kuita sei, ndapinda kuti ndifadze mutengi andipe mari ndobva tabva taonekana. Ko hamuno here matambudziko amunombosangana nawo muchihure imomo angave kana kuti kubirwa mari kana kuti munhu nakirwa zvake akuda kuti dzosa mari zvakadaro? Matambudziko tinotombosangana nawo akawanda. Ndapi matanho amunotora for example? Matanho hapana. Unotongosiya munhu achienda ungoti chero andisiya hake ndiri mupenyu atora mari yake bheki anenge atopedza newe aita zvaari kuda okuti ndidzosere mari yangu makajaira mahuyu unotongozvitambira utongosiyana nazvo. Right, tine imwe nhanho yandinoda kunyatsonzwisisa ndoziva kuti kuvanhukadzi vane mazuva evanhukadzi pamwedzi ayo dzingave 7 dzingave 8 dzingave 3 mimasvika panguva iyo yekuti muri kunguva yevanhukadzi apa mumba hazvina kumira zvakanaka munoita sei? Inini hangu ndichitaura ndakazvimirira ndiri seni. Inini kana ndiri kunguva yangu bhosi ndinoisa heavy flow saka handitoshandi 5 days dzangu ndisingadoshandi even chero regular ikatoda kuuya ndotoiudza kuti ndiri kuma-MPs handisi kushanda kusvika madhezi angu akwana bhosi ndoziziva kuti zvine njodzi. Ndichangotanga daitombozviita izvozvo zvekuti ndinongoita ngoti munhu anouya kana kuti ndogeza ndomhanya kuti but ndakaona kuti zvine njodzi yekuti unorohwa bhosi hapana murume anoda kuona ropa apedza newe ari kuita kana 6 newe. Saka ndakazongoona kuti rega ndisiyane nazvo ndinotomirira madhezi angu opera munhu uchizouya. Right, aiwa.
ipapo tanatsopanzwisisa. Kune vamwe varida kupinda mubasa renyini, ameno kurudziro yamungade kuvapa ndeyekuti kudii? Inini hangu handina kurudziro yandingade kupa munhu kuti pinda muchihure. Because inini handinambokurudzirwa nemunhu kuti uya kuchihure, ndakaenda ndega nenyaya yesituation. Izvezvi chihure chakaoma. Chihure chakaoma kuti ubate $10 chaiyoga inenge itori hondo. Saka handingadi kukurudzira vanhu vari kunze uko vakateerera kuti uyai mupinde kuchihure. Handikurudzire izvozvo bhosi zvinhu zvakatooma. Isusu chaimo titorimo muindastry unotomboti ukatombowana boyfriend yekutoti inenge ichikubhadharira rent ichikutengera chikafu utomboti zvinhu izvezvi rega nditombosiye. Kana adzokerawo akutangowo kuti wani wakudzokera muindastry but hazvisi zvinhu zvekuti unenge uchiyemura kuti dai ndadzokeramo. Inyaya yesituation. Ko nhau yezvirwere zvepabonde izvi vanokubatsirai ndianani mawana zvirwere zvepabonde? Isusu tine kiliniki yedu semahure yatinorapa mahara inotirapa. Ndiko kwatinoenda ikoko, tinorapa for free. Chero ukarwara kana nei unotoenda ikoko tobatsirwa mahara. Aiwa, tinotenda. Ameno kana mune zvimwe zvakare zvamungada kuzivisa vamwe vanhu zvamunoita zvisina kubvunza, mukana ndiwo. Zvandinoda kuzivisa hangu hapana, but inini ndenge ndichitongoriwo nechikumbiro kumhuri yeZimbabwe, even kugovernment, kuti dei isusuwo semahurewo vachitipawo mabasa ekuti mukati mahurewo endai kana kubasa. Chero mukati kune kukambani yavhurwa iri kudiwa even kana masingle mothers kana kuti chii, bosi ukata kazhinji masingle mothers ndinoda zvechipambizvo. Zvikanzi kune makambani avhurwawo ekunzi masingle mothers endai kumabasa, I think vazhinji vanosiya. Bosi ukatarisa munomu muZimbabwe chinhu chizhinji chakuitwa nemasingle mothers kura. Saka imi muri mumwe wevamwe vanogona kusiya here kana makwana zvekuita? Inini basa ndikutoritsvaka pachibanda. Kana muchitokwanisa kutondipinza basa motondipinza, bosi basa ndiri kutorida, bosi handichada. Zvinhu zvinoshoresa, unoziva kuti zvekuti unenge uchizikanwa muraini maunogara kuti hahure. Zvinhu zvinongowo zvekuti unonzwa kubatikana but unenge usina zvekuita. Asi mabasa oti kutomadawo. Kana zvikanzi kuri kuuya madhona, ngakumbouyawo madhona ekunze vanenge vachidhoneta vachipa mari kumahure. Tikumadawo. Ko kana kutanga maprojects mabasa anogona kushaika. Maprojects tikutomada. Chinongotipawo mari kuti every month ndinge ndine kamari kekuti ndinozoti vana vangu vari kungofidha semufidhiro wavaingoita ndichingohura. Bosi izvezvi zvichihura kudai mwana wako hapana chanenge achishaya, anenge achiwana kese kaada ngekuti unenge uchiona kuti mwana wangu akurarama upenyu hwakanaka. Saka isusu ndozvandechingodawo tichingokumbira kuti dai mhuri yeZimbabwe yatibatsira. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mangozvinzwira zviri kutaurwa nehanzvadzi yedu iri panapa nditika anokuoneka ine mufaro. Ndi Manas mwana wekwachibanda. East Lockdown.